vakapfuura nePfuti iye ndobva nzvenga kudai ndobva ndorwa madziro ndobva ndatovata pasi ndobva apuwa foni ndobva atoenda. Wakazodii ndokuzotora gasi rako wakazodii pai? Ndobva ndakatora gasi saka gasi wakaregera kusimanya uchitisa kuti usiye gasi. Adi atoti ndofurwa. Ndobva ndakazotora gasi ndobva ndatoya kuno kumba. Uchimanye. Ndibunga unaka ucheuka. Adi. Usingachemi zvino. Handina kuchema ndakazodanga kuchema ndasvika kuno. Ukazochema wasvika kuno. Ungari ndapone zvino. Ndokuti paya. Gasi ukasvika uchisa kuno kuti ukasvika uchisa kumba kwavo. Ndakatosvika uchisa kumba kuvaredzi. Ukavaudza kuti ndiri kuchema nekuti ndakaitika zvaitika. Vakakuri kudi. Vakati azore wakatotanga kuchema ndikati azvowanikwa sorry. Zvowanikwa. Iwe ndiwo ndo akazoreti sorry zvowanikwa. Ndo vatonyara. Misodzi yao ndokupera. Ndokuchiuya pano uchichema zvemuzodzi. Ndokuchiudza maiguru uchichema. Maiguru ndokuchemawo. Vakachema vakazonyara vakati hausadzokorora kutumwa. Sukwazi zvinhu ndakamudiro munoziva nhema dzangu irimo. Ndakamuti iwe pamba penyu pane gasi. Akati hapana. Ndikamubika newu. Ndikati unoziva kuti wanga uchavira gasi vanhu. Unofa. Uzokwadi usanyanya kuita mwoyo wakadereri. Kanenge kane mwoyo wakanaka kamukomana kachuma njani. Ipapa ndofunga una kana ndikamubvunza kai wakapuhwei kuenda kunotora gasi. Wakapuhwachi? Hapana. Izvo waifira nothing. Hauna natura wakapuhwa. Wakambokubatsira kana kutenga sushi. Tonyera. Panozoita imwe nyaya yekuti ndakazototi naye Mwari mwana wakanga watopinda tsekwendi yekuti wakanga watumwa gasi ndobva kwaita maropa epaekera yaya amaziva epanyika ya ndakati Mwari vanokuda asiwe moziva papa sina kumira kwazvo paya handiti papa handasi mukazvunga munhu kwakuda kuchema zvemaekera hamuna kuchema here muzi wacho ndakazviwa anditorevera kutoti iye uyu pakanga achitotaura takadarika nepo toti zvakaoma zvakaitika pano zvakaoma akati ndakanga ndichitoisa gasi tokungonzwa kuti pu tikati imi kumba kwenyu mune gasi here kwakati handina unosekizve tikati ino naiwe mai vakanga vakutuma vachona hapana vana here pamba pavo akati ndizi kuti chitoko here tikati iwe usazoita basa rekutumanya mwana zvimwe zvokuti pamba penyu hamuna zvinhu zvacho unofira gasi rizi imi pamba penyu hamusati pamwe hamusati matomboribveneka kudai gasi racho izvozvi musi wacho wakaitika nyaya iyoyoyo kune nyaya yakaitika kuno kwanyika kwakauya vanhu vanzi vakanga vane pfutuko nyaya yakatotirenda zvisingaiti mumabhikita nemagutu iri kungofamba nyaya iyoyo kuti marobha vakanga vane mota kadii hakuna unoziva naiye hatozivo asi vakangonzwa kuti nevanhu vakanga vachikuti tipei mafoni mana iyoyo otaura background yekuti chii chakaitika kuti uzovatawo pasi pakunzwa kuti hands down taifilisa gasi saka pane mbavha dzakauya dzichirobha mari pashotoro wakamba saka pavakasvika pagasi pataifilisa gasi ndobva vati waifila gasi budisa foni saka kanonga kubudisa foni ndobva vapfuura nePfuti iye ndobva nzvenga kudai ndobva ndorwa madziro ndobva ndatovata pasi ndobva apuwa foni ndobva atoenda. Wakazodii ndokuzotora gasi rako wakazodii pai? Ndobva ndakatora gasi saka gasi wakaregera kusimanya uchitisa kuti usiye gasi. Adi atoti ndofurwa. Ndobva ndakazotora gasi ndobva ndatoya kuno kumba. Uchimanye. Ndibunga unaka ucheuka. Adi. Usingachemi zvino. Handina kuchema ndakazodanga kuchema ndasvika kuno. Ukazochema wasvika kuno. Ungari ndapone zvino. Ndokuti paya. Gasi ukasvika uchisa kuno kuti ukasvika uchisa kumba kwavo. Ndakatosvika uchisa kumba kuvaredzi. Ukavaudza kuti ndiri kuchema nekuti ndakaitika zvaitika. Vakakuri kudi. Vakati azore wakatotanga kuchema ndikati azvowanikwa sorry. Iwe ndiwo ndo akazoreti sorry zvowanikwa. Ndo vatonyara. Misodzi yao ndokupera. Ndokuchiuya pano uchichema zvemuzodzi. Ndokuchiudza maiguru uchichema. Maiguru ndokuchemawo. Vakachema vakazonyara vakati hausadzokorora
Sukwazi zvindu ndakamudiro munoziva nema dzangu irimo. Ndakamuti iwe pamba penyu pane gasi akati hapana. Ndikamubika pane ndikati unoziva kuti wanga uchavira gasi vanhu. Unofa. Zvokwadi usanyanya kuita mwoyo wakadereri. Kanenge kane mwoyo wakanaka kamukomana kachuma ndiyaka. Ipapa ndofunga unakana ndikamubvunza kai wakapuhwei kuenda kunotora gasi. Wakapuhwachi? Waifira nothing. Hauna najua wakapuhwa. Wakambokubatsira kana kutenga sushi. Nemedza nguri neme asi nemedza ndikutoreta. Zvikana nini yeye akandi ndakatogwadzirirwa iyi kuti mwana iwe. Ndikati usanyanya kuzota mwoyo wakadai ngavainge wakapava. Ukapavisa mwoyo wakane mwoyo wakanaka mwana wezingamboiti. Ngadai Mwari vakuropafadza wakwanisa kubhadharwawo school fees zvokwadi nemashemari yenzi. Chitendai in advance kuti ndinokutendai mashemari yenzi nekuti batsira kamuchaita. Tinotendai mashemari yenzi nekuti batira kwamuchaita. Tinongoti Mwari vakuropafadzisa. Chitendai in advance. Anonzi mai mashemari yenzi. Tinotenda mashemari yenzi nekuti batsira kwamuchaita. Tinongoti Mwari vawedzere pavanenge vabvisa. Amen. Amen. Saka hatingi guys ndo zvese guys machiona chimufesi chichitete shamwa changu ndakatombo maNyika ndogara ndirimo ndichapota ndichiita cheki kuti chimufesi changu chiri sei chakandisunungukira zvandoda manje chimukomana ichi usazondoita windi zvewe unokuti maNyika munokufunga mabharamu ndikazwa kuti wakuita windi ndingagwadziwa unoziva usaita windi ndozonzwa kuti izvozvi wakutodanzira mabhazi kuti tauni yese masvingo ndongomukurudzira kuti arambe achinda tashungudza kwedzodzo zvikaramba zvarambawo ndichangopotawo neniwo ndichimbokucheka kuti uri sei nyangwe hangu ndisina chanecha ndichimbopota ndichibvunza kuti vari izvozvo guys amana kangatibatsire mukomana uyu wedu ye vane mwoyo wakasununguka wokubatsira zvokwadi $30 iyoyo kana iri 30 kana iri 35 conversion handizozi kuti rate inenge yakamira sei asi tingomubatsirawo mukomana utransfer pachikoro paari kudzidza abhadhara school fees akaibhadhara zvokwadi ndinoda kuti ngavambonyorero transfer letter ndoinda kwagwindingwi naye ndinomukumbira nekuti vanonyorerwa mabhasi tombonzwa kuti vanokwanisa here kuti vamupewo nzvimbo totomboti ninyatso kunopresenta nyaya yedu kwavari kuti hapana kumira kwazvo hapana zvakumira kwazvo ndinotoenda namai ava naiyevi toenda kwagwindingwi tose nekuti asi mwana wangu sati toenda tose takadai ndoenda nemi kwagwindingwi ndoenda nemi nokuti mwana wangu anoda kurezve kuresa kutori kure kurava kuti pamwe anochovha 40 kilometers kubva kuno kuenda kuchikoro ndozvazvoreva kana munhu achimuka na6 achisvika kuchikoro na9 o'clock ari pabhasikoro zvoreva kuti kudiwa ndwe shafu idzi ndofunga izvo dzanguva zvikoro godo irivo guys tichakubata zvakara pachikazvinotevera bye bye